Sibhineji woye, Sibhineji woye, Sibhineji nai programu ya Pamuno imba Giroria, ngave Giroria Ramadzibaba. Sibhineji woye, CB wewe. Pamuno imba Giroria, ngave Giroria Ramadzibaba. Sibhineji woye, CB wewe. Zamara wapugama. Boys ga ayama wana inina mana daina ndiri munhu wenyama ka zvandataura nhasi ndaisambofonda kazvitaura izvi shit mawani ka wangu hapana zvauri kumbotaura apa. Kana usiri munhu wenyama uri munhu wei, asi uri webhinzi kani zvawatoprofita ndizvozvo. onaka wangu zvauri kutaura izvozvo ndiri kuzvinzwa, but ayama wana aya ukuona chii mukomana uyu munhu akaperera nechechi zvekutodaro plus yandaita ikai inogona kundishayisa masubscribers. Muchinyanya dzungu tikakuudzai kuti muri kunyanya kudhipisa munobva maona kunge tiri kurwadziwa nekuprofita kwenyu. Handitiwo unozviona kunge Jesu light. Kana mweya wataura unenge uida kuti ndiitewo seinini. Mweya handiti. Kana uchitemba mweya ita ndimi dzako idzodzo mweya wako ubva wati bhuu, tobva tatowana kamari yerendi neyebhrongo. Tobva tatongowana dzekambwa futi kaipapa. Imi vakomana imimi bho here boys ndiri pamahwani kurevesa apa because uri kuona chii dzimwe ndimi dzinoita kuti tizotadza kugarisana nevamwe muraini mangwana. Handi wakandibvura here bho futi wakahwina fara kwacho batika ibva waziva kuti nyama yemasekuka uchakwediswa nemweya wako iwoyo. Kana edoro ibva waiwana ipapo futi handitombofa ndakatengera tepe yakaita sewedoro endaka unotengerwa bhiya nemweya mutsvene wako kana uchinge wafunga doro waibata. Ndizvo chaizvo wangu apa kapa kana tiri kunokuka tinge tichinzwana nabho murudo zvese bho, asi kana takumaso isusu manje tisitamamiriro manje iwo ndava kuchita munin'ina wajesu. Bho zviriko futi izvozvo wangu. Inini ndinonzwa kubatikana kunge ndini takaprofitwa. Unaka Sibhi, handiti unoprofita stereki ibva wadya kakudzimba dzemaclient ako ikoko ubva wageza futi ikoko. Ndebvu dzenyu kupenya kwadziri kuita imari yedu German. Dambudziko renyu kandire kuti munokanganwa chazuro nehope. Boys, pane chinhu wani chamusinga understand. Kubasa boys. Iwe kana uchitengesa nyama dzako dzemakarweka kubasa ikoko. Iwe tripusi kana uchikampeina pipe uri kubhinga uina na rigifire ndikoko ikoko. Kana ndiri Pasowe boys ndezvebasa izvi hamufaniri kuzvitora personal. Ende mese munoziva kuti inini kuprofita kwanguka ndinoprofita ende ndinooneswa zvemashuwa. Kana makudai soka makutoda kubhayiza boys. Ndikoko wangu. Uri kuona iwewe Sibhi, uri kuona inini kudhara ikoko. Handichafa ndakatamba netype dzakaita seweka. Uri musolose wemunhu mudhara iwewe. Nhasi toswera panapa tichikudza nyaya dzedu. Mangwana ndotsananguro dzako kusowe rako ikoko kwekurwara njere. Mudhara iwewe ndinokunyara zvisingaiti. Usade kufarisa because ndiri pasituation wanzwa. Unondiita sei iwewe mfana Roman chikombera. Inini ndokuputitsa kana uchida batana naandagargu ndokubatanidza mese kana iye wamuri kudyira mukadzi yedhinisa mutoko ndokuputitsa mese vafana imimi. Wonders shall never end. Akumana Sibhineji ndiwe munhu aita violent kudai so. Njuka dzazokuremera manje saka pakapa taura pane plan dzako iwo kuti brain dzako dziri kufunge. Mawani boys njuka dzakarema idzi. Alright, unaika panapa boys kufunctiona kuri kuita soweka vanhu vekwamutoko ndo vari kuisa mupiro zvekutodaro nekuti inini nemukuru wavo Sibhineji tiri mafriends zvekutodaro. Saka mukomana uyu akabuda mugemu iluzi kwatiri. Saka wangatodii manje? Ndoshotirei ipapo wangu. Unotofanira kakutaura nekamunhu akamonzwisisana mega muri 2. Handiti ndiwe here wakamutsikira madomasi. Ndizvozvo boys. But guys, I need your help. Iwe garweka ndiwe wakadya munhu wemunhu iwo. Iwe vanhu ndevamwari wangu. Ndevamwari kwacho bo, but ndiwe wakatangisa musindoka. Saka uri kuona chii ukange uripo pakurizina iadvantage iyoyo. Boys, kukamfanaka kati kangokaputitsa maglata hazvisinani here muri kuzvionawo sei? Nekuti vanhu vanoshora dare tagara tinongovaputitsa wani. Wona kaiwe triple C handiti togona chii kunoblonja munhu but apa tinenge tatsindira mweya namuda nemajuru. Saka paininika plan iripo nekuti mangwana ndotongonorizina hangu chiine mukomana totangira ipapo tichina ngumberi once. Ko iwe ukangosiyana nazvo unobvei? Saka ini ndiri kutaura zvemagadziko manje. Uya ane dama ini nditi magadziko nhaika. Baby sorry ndaitya kukuudza nekuti ndaitya kuti unozoita sei. Pariberi poba ndakaudzewana namudhara wangu kare asi ndiribe kwatetekeraba ndo mubayiro wacho iwowo. Hapana mubayiro my love, ndati sorry one baby
bho here bho zvokuti handitiyo ndiwo unokonetsa kuita tukomba chaizvo. kana bebi zvese zvandakakuitira yaive misteki sha handichambofe ndakakuchita futi. apo uri kuedza kutaura kuti wakanyoporiwa nomisteki. Ai